Guys, iti wangu, iti changam guys, iti changam. Itai changam guys, ndukuda kubuda, itai changam. That disturb you. In that channel life yangu maniru. That disturb you. Iti changam guys, iti changam tuda kubuda. Mante intidambo manyama diri. Imante intidambo manyama diri. Iti changam guys. Iti changam tuda manyama diri. Iti changam guys, iti changam. Iti changam tuone. Never scare. Unobushada ini. Kautumugra mrefu. Masia mamope waru mkwisho mamanya pa life. Ndakodza waru ngakuzimire wifi. Masia mamope pasi. Mamanya kule. Ndakodza waru kuti murusera pa wifi. Mbonyi mwa wifi. Kwa mnoboti waredza tiri babasa. Okay, ndokuvaredza muri babasa ka good. Mahora mwezi wapirandi mahora kanesuro. Anjika munhu nemunhu 50 rand ndake kuvaradza kwa mutana simeni muri pabasa because izvo zvo wakasema earphones ka uchidrive mopo inomanya zvokuti wonto wapedza sei anenge achiwacha uya anenge achiputika nekwacha zvokuti paunowacha hesi pressure sango uri sei hautombooni kuti wawacha sei uri busy kuseka pano zuva rofamba saka imimi kana mahora ana madhumbe imimi 50 pamunhu bring that man let me chow it bring that man andika let me chow because musaisa mamopo pasi musaisa mamopo pasi isama earphones manyani basa rako usaisa mopo pasi nakigwa nebasa uchiterera life rinofamba nakigwa nebasa uri pa life utoona kuti basa riri kufamba basa rinofamba zvekudaro nokuti earphone yako femu nzeve mulungano tona uchisekerera uchiimba uchiterera uchiseka uri woga uzoti munhu ari kufarira basa zvokupi kuterera zviri kunoko ani maona saka indo tactic wacho musakanda mamopo pasi musamira mogara pasi kuti muterere malife ita kuti unakigwe wakaisa headphone uchimanya nechikorobo ani muri kuona yesi Priscilla ngano andobva ndatotanga kutara ndichikuteerera very good uyo wakangwarawo very good hanzi ini ndobva ndatotanga kuti thorough cleaning ndichikuteerera ende mumba muita sparkling clean ini zvino ndo zvandoita kana ndichicleana mumba munomu ndinongotsvaka life ndotsvaka life yekuisa apo ndoisa ma-earphones angu handina basa nemacomments ndichida kungowa zviri kutaurwa ndichitocleana ende zvinofambisa basa ende unokarukana watongopedza kushe kuti zvafamba sei hanima ndo zvandinoita inini basa rinofamba icho kana I'm talking from experience nokuti ndo zvandoita ndinokanda even ndichiwacha ndinongohembe dzangu machine kana ndichiaina paya ndakaisa foni yangu apa ndakaisa ma-headphones ndichiterera life ndima ichitofamba pandoti karukari topedzerana neni malife muzatanta ma 1 hour 2 hours ndapedzerana nebasa right mamuka sei guys maswera sei toti wangu ndoda kumanya manje handisi ndopafambisa sei apa handisi ndopafambisa sei handi muri kunzwa because ava vangondibata pana vamwe maifutizve vari kundinetsawo vane nyaya imwe handitika poita ichauya manheru ichauya manheru iye manheru guys please musasare ndoda kuti muzoona ashawo naDoz vachipedzerana pano because ashawo rachoroterera vidwe ashawo rototora murume rotokutuka maiguru maimwana kutotaura mashoko anogwadza hamuchaona manheru saka ashawo richange riripo Doz anenge aripo tiwo kuti zviri kufamba sei nyaya yavo yakambomira sei ko kana watora ugochitukira izve maiguru hanimaona hazvibudi kudaro saka vose vari kuzosangana pano toona kuti nyaya itoifambisa sei handitika toona kuti nyaya itoifambisa sei saka kwaiko zvino pane nyaya iri kunetsa handichimaona umwe wedu mudhayari hanimuzati madhayari munenge muri kumapeji akawanda futi imimi handi saka pane zviri kumunetsawo usho wandifonerawo pane zviri kumunetsa regai ndigare ndangoti ataure nyaya yake uga nokuti pane zviri kumunetsa zvamene zvinhu wapa right regai apedzi kwai muite life yemasponsa handisati ndawana vanhu vachona handivazivi vanhu vachona vakaendeswa kudiaspora ndakavawana vanouya kwanje SIS-MELLY takaenda diaspora toda kutaura vanouya votaura handiti todedza masponsa achonawo vouya votaura zvezvi zvichingori fair tizive kuti wati ndakatoiona ndakatoiona live iyoyo pandakashiya kuti ndivanani vacho vakainda handichimaona ndivanani nokuti haungaiti live usina vanhu vanenge vachitaura zviro tisi takainda tikasvika tikugara zvatakaudzwa tiri kuafrica nezvatakaona zvakachinja zvinhu zvachona tizive todedza masponsa itoti nei masponsa pamakanga vanhu vari kuafrica ndo zvamakapromisa here hanimona kana vakasponsiwa munofanira kuziva kuti social media is good power
ine power social media. Saka mukanyarara muchangogara muri mumanikikiri muri muchingoshunguridzika muriko asi mukauyawo todzwa kuti mungowo muri kunyeperawo futi kudawo masponsawo hatizivi hanimaona nokuti vamwe masponsa ngakakudzai muchitikawo kuafrica kuti no kana maswa kuno zvo zvinenge zvikadai saka mukanyararisa hatingazivi kuti zviri kufamba sei guys mukanyarara saka muri pakuti muuye hanzi hanzvadzi yangu rodniyo vanofarira here masiripova kwava vachiri padikira nhasi ngavachiuyaka havana kundipa namba dzacho dzaagent hanzonisa someone fair no device ina ndizvakachitika ina handivazivi vose saka ndogoita bias decide because me I don't know anybody handisi kuziva vakaenda vachona vari kucomplaina handisi kuziva inonzi chi handisi kuziva masponsor achona kuti acho ari kunetsa acho ndapi ina handisi kuziva tikungozviona kungotenderera ndakangoona Olinda achiita live achipopota ndoya ndakangoona ini live yake achipopota chete zvezvi zviri kuti ndivanani vanhu vacho ina handisi kuziva handisi kutomboziva kuti ndivanani saka zvonetsa naiwe kana wauya nenyaya yako kuenda palive nguva yakareba pafoni yakareba sei ndiziva kuti tiri kuenda palive ini tinotomanya maodha evanhu akazara panda kunoposta zvinhu zvavanhu ndine maodha emafuta avanhu hana ndichitopeka kuti ndichitonabva kujimu ndichimanya kuti ndigadzire maodha evanhu ndinise plus kupera kwemwedzi ndichivawo ndine munokuita zvikore zvangu vamwe vanopesera kubhadhara vemusi wahwani vaya ndimanye kuofisi kwangu kugame kundinogarira vezvimbazo ikokoko handimaona shuwo kana ndokufondera uchabati naiwe rod niko vari kufarira kuita masiripi over zviri kufamba sei ndimaya munozvifambisa sei kuti kandiite zvokuti motrai kuvabata direct right saka toda kuita malive edu pakatapa because nemusi wefriday yesi takalani warova friday panenge pana profeti vaya pano handiti profeti vanenge vari pana pane musi wefriday musazoti hada kuudzai vakatawirirana kuti vanouya nefriday vati ipopo vanenge vari free friday anomaona saka musazoti hada kukuudzai saka chega iti zvimalive zvedu zvipakatapa Please wait. Your call has been placed on hold. Yeah, zvifamba sei kuti Hello. Hello, Smell. Kundiri kutira kufona kuwhatsapp kwacho udairei kuwhatsapp kwanzi nemwe mudhayaris ari kupopota mucomment section muhanzi madhayaris muri two-faced mumastreet umo tinokuona muchipopota muchitukirira zvinotyisa kana mauya pana pamoda kuita vanhu saka iko zvino tichapota tichituma mamodators kuti aende mastreet anotora mastai vanhu anenge achitukirira zvisingaiti tokuzokubatai panapa hanimaona kana muchinge mauya handiti asi ene zvokumastreet hatinei nazvo mastreet haungazvipedzi nokuti vanototukirira varegi vatomboregi vanambwa mastreet ukanototukirira zvisingatoiti asi kana sent hana nongochitotukwa nemunhu zvakakatozvigarira pasi pebridge so hallo kola Yes, Smelly. muri sei ndiri right taura nyaya yako tinzwe chii chiri kuitika Smelly, ndakatora umwe musikana kumadhumbe domestic aisawo problem yake yekuti haana pokugara nenhumbu ine 8 months ndobva ndamuakomodheta mumba mangu zvadaro ndakataura kuti indiri madhumbe ndoshanda mumba asi ndine rume yandinoroja ini munhu anokwanisa kunogara asi kumutengera chikafu handikwanisi vanhu vakati it's okay cheraona pokugara vanhu chaita mudeme tomutengerawo chikafu vanhu ezini chii gurupu rana madhumbe because yaingekose live yaingori live ndikangonzwawo tsitsi ndikati sezvo ndine rume yandobhadhara isina munhu anogara ndega yangu timutore agare pane kuti munhu ashaye pokugara iye ane nhumbu ine 8 months ndobva ndamutora ndobva ndamuisa mumba mangu ndamuisa kudaro akapopuwa hake ma200 ma400 rand ndo mari yakapuwa ainambosvika ku1000 mari yakapuwa kuti atenge chikafu and futi aita up and down kuenda kujimistin indogara kudefton saka mari yacho yakabva yapera
saka ndongoramba nditaura kugroup kuti vedu munhu yakumba kwangu ko munhu aibvepi iye anoti akamitisiwa nemurume wake ari kuzimbabwe amiswa ari kuzimbabwe murume akamutumira mari yebhasi kuti uya uzozvarira kuno anzi katoenda tese kunonyoresa kujimistin ndokutaura kwake ine handina chokwadi chandinoziva vachigara kupi anzi asvika murume akati inini ndogara kubasa ndavo kugara tsvaga shamwari yekugara nayo okay saka anoti akambogara neimwe shamwari yake kujimistin kubutke pake kujimistin ikoko shamwari yacho ukamutangirawo kumuitira muattitude ndobva arangarirawo imwe shamwari yakewo futi ndoka anogara naye kutembisa agara kutembisa ikoko shamwari yake nalandlord mazuva awandisa evhista yako ngaachibva saka iye musikana yendi akazoya kumadhumbi achiti vedu veenda ndine munhu andandichengetawo ndodambudziko raanga randava naro indobva ndambwa tsitsi ndikati aiwa ngau yake agare kumba kwangu sezvo ini ndisingagari kunguva zhinji enderera mberi murume wangu afona hodon hai pakaipa iwai nyaya yake kwari kuinda amene kuti ndiye here pati wamukutaura kuti hasi amene hanzi two-faced people havana basa amasvinzwa karigai vanotukirira kumastreet koko kana vaya panotovada pano as long as vachiuya pana vachitsikama manzwaka kumastreet uko let them wawata let them back let them humana ikoko kumastreet uko vachitukirira zvokuti dhu vachitituka asi kana vapedza ikoko voya pano voita vanhu kwavo mukomese chepedzikama tese yes madzoka anonzani munhu musikana wana yawe anonzani ndinogona kupa nhamba dzake kuti munyafotaura iye otaura nyaya yake chimbotanga wapedza kutaura iwe tikuzowana kuti isati izivika nyaya intozikamwa nevanganga varinge vakaiona kwamadhumbe kwacho isati iziviwo kutotanga kuiwa saka ndobva zvadini ndomba asununguka mwana wake anayo kumba akazvisununguka ane 2.6 kg indikatongonokera kuti hembe kunoti mukapuwa nomurungu akuti hapanawo nyango hembe yekuti mwana yatenge kana chijera chokuputira pachikumberi chai hana tinaitawo ndakapuwa nemurungu ndoraari kutoberekesa mwana wake darikuputisa mwana ndozvandakatombobatsirawo nazvo ndaenda kumba weekend sisimeli last week sisimeli mwana ari kutyisa kuona mwana adzoka kuti akadiki zvokuti health yake mwana haisquit mwana wakazvara mwana hanatya mwana akazvara uyu ana mukaka mai havasi kubuda mukaka havana chikafu ndikatodzoka kuna sisi ndikafana dzeiyo ndikatofonera mai ndikati mai miki situation iri kumba kwangu haisi kundifadza daikuonawo munhu ati adhoneta mukaka chedu musingadi kupa mai tichingobetsera hedu mwana uyu akati ndichaita live vakaita live kuma9 Saturday hapana chakabuda up to now okay ndikawafonera zvememiki haufa ina ndafunga kuti mwana uyu kanyangwe mai vasingadi mwana wokumusha zviri nanangomutambura aripi hold on nyaya inenge iri kuzikamwa hanzi kune rimwe gurupu rinonzi mazimi aidas here amhenu akakumbira yeu pakapiwa wani visaifoni paloudspeaker visaifoni paloudspeaker hello yes zvanani because iri kuzhezherera iri kutaka kuzhezherera so alright saka maona mwana akadaro papa iye mukadzi yaasi kudla kumbo kwamunoshanda imimi munotengawo chikafu saka initial agreement yenyu kwamadhumbe uko manga makati vanhu vakati tichamupa chikafu mwedzi wega wega vana vasi vanhu vari kuti hatisi kunzwa mina nditire yekudropa ndokufonera futi hamanoti uri pai mina ndidrope ndikufonera futi right
nyaya dzekubatsira idzi dzinonetsa dati muzvinzwire kune vaya vanorasha miromo vaya panyaya dzekubatsira iwai. Hello Smell. Yes, yave clear manje yava clear. Alright. Saka vakaisa room yaveko but hainazvo zvokuti angagara nemwana. Vanhu pawakaita pendakaona kufacebook satadivide kwawanikwa microwave, kwawanikwa magumbezi nekettle nestove, hakuna mubhedha yekuda nemagumbezi nemaplates nemapoto hakuna. But indakaona kuti vaise kunoona SIS MELLY vari kutatarika kuti zvise wakazogara mwana oramba achimutengera chikafu wacho ndiani, ive wakamukoniwa ini tinaye mumba. Ina ndati hangu solution ngatitsvage mari yebhasi munhu aende kuhama dzake. Zviri kuti mai havasi kuda kumutambira izvo hazvimake sense. Because uchachengetwa nani acharamba achimutengera chikafu muno mundiani nyangwe rumu yacho ikawanikwa. Zvokuti situation ari nekamwana kanako hapana munhu anombomuemploya at the moment. Mwana anotomboda proper care because atorimature nutrition chaiyo. Okay, right. Saka chiri chauri kuplead kwa zvine chikafu chemwana kuvanhu vakambopledja vaya kuti ngavaunze chikafu munhu yahle. Hapana akawisa mai SIS hakuna akawisa. Right. Chirega chatapinda kunyaya tifoni kana regai tigataura imimi vanhu antika vari kwamadhumbe anditi please do not pledge zvinhu musingakwanisi kuita zvinoitika kwese nyaya yekuti vanhu pledge here panoitwa chinhu here aiwa people can pledge shame. People can pledge zvokuti munhu ari kuverenga mucomment section anoti maiwekani uyu munhu awana mari hapano ipledge kai kunyorapa hapano pakuti chiunzai mapledges aya vanhu hauvawani vanounza panounza vanhu 3 zvaguma zvakadaro panenge pete mapledge 10. Saka musapledge guys, even pano padiaries ndinokumbirisa nemweya waMwari kana uchiona kuti iwewe ingonyararako don't pledge pana kuti tozengeta kuti ange mapenzi chiti naiwe wakutoignore mafoni evanhu kana kuti wakutobloka vanhu but ndiwo kapledge wega pano isashanda nebudget yako yawakapledge nayo anti mazvona ngatisadaroi. Please don't pledge if you don't have. It's not a crime kana usina anditi kana usina chinhu haisi mhosva. Your support yo yakuti uri mukomesi you are supporting what is happening. It's a very big support and it's support hombe. Support doesn't mean mari chete and hakuna munhu anombokutwa kuti iwe usina kupledge hanimaona. Saka musa pledge zvinhu zvamunenge musingakwanisi anditi kuti muite. Maimiki I think this is a lesson ish musango nokuti vanhu vari kupledge mukomesi ngatidai vanhu vanokutaura munorengeswa zvinhu zvisipo iko zvino uyu manje uyu ave nemutoroya ndo ave nemutoroya chikafu hapana uyu ari kuti waini kwandinoshanda ndinozvitengera chikafu saka ndogara kubasa nditengerewo nouyu ari uko ndakanga ndangomupa accommodation nokuti vanhu vaita vanonza chikafu saka chikafu hakuna chakayo nditengerewo kubasa inini ndigotengera uyu ari kumba ini handidi inangu handisi kuzvikwanisa right. Uri kuti wakafonera mai vemusikana uyu kumba kwavo kuZimbabwe zvikadii? Mai ndinotaura nawo paWhatsApp handisi kuweta kufonera. Mai vemwana vakati iwo izvi ini ndinoshandawo mumba saka kuti ndimutore handikwanisi. Uyezve ini vanhu hama dzangu handinatombomuudza kuti ane nhumbu uyezve ari kuSouth Africa vane mwana saka pokumuisa hapana. Saka mai vari kuramba mwana wavo vari kumurambira kunani? Vari kuramba hanzi handina pokumuisa. Ndikati saka moita sei muzukuru wenyu wofa nenzara here muripo? Zvikanzi imi handiti munotumira mari kuZimbabwe. Kana muchitumira mari kuZimbabwe imi chindiudzai hama dzenyu dziri kuZimbabwe ndokuvaisira mari yemunotumira imi mutengera mwana wangu chikafu ikoko. Ndikati saka muda kuti ndichigare nemwana wenyu kusvika kupi nyangwe mukada kuti muite izvozvo. Hey, right. Uyu atoi panguva yakaoma uyu. Mai vemwana vari kuramba kuti mwana wavo auya hanzi ngaasauya ngagara ikoko gara ikoko. Hanzi ngaona ndinoita mascreenshot ese machats hanzi ngaona yokutamba wa munhu mukuru. Right. Saka mwana uyu ari kunzi ari kurwara zvekudara nemwana naini handisi kuti ndo zvinoitika but ngationesane maangles ese. Pakanzi paitika chinoitika nhasi uyu angochengetawo mwana uyu panzi paitika chinoitika nhasi zvinofamba sei panodii uyu angobatsirawo uyu panozoita sei panzi paitika chaitika nhasi changoitika pamwana uyuyu wakazvara uyu zvomira sei uyu haamuzivi mutoro akangobatsira zvokusangana magrupu odini ko murume wacho wemusikana uyu wekupa baba imwana wakambomufonera here wakambomubata here? SIS MELLY musikana wacho ndomungambotaura nemi pamunga vaonesi zita rakataura musi wakaitwa live rakasiyana nezita rakazondiudza. Unonzani ndipe zita rasenemi yake inonchi namba yake phone
phone number again kusendere ku WhatsApp senda izvo zvichibvira tomufonera imi nyaya kungozvara kana tikataura pana pamotokari kudii muno imi makayakotsvaka basa handiti ini noma handizivi ko nyaya kuzvara iyi inozobvepisvei naini ko ingoitiwai kamusingazvari nai itiwai musingazvari nyaya kuzvara iyi yazobvepisvei imi yekuti makungozvara pose pose zvakufamba sei unogona kungomwa mapiritsi ako wonoiswa noplant yako wonoiswa lupu yako handitika woitwa zvakanaka usingabati mimba andimaona uyenzoitwa zvako unyenzo kuti ukarashira gumbo uko ukarashira gumbo ukaita 360 degrees kuna mbeu inobata pana kuti ukuru mufore nezvinhu zvakaoma ukuru kuda kuzvara saka panozofamba sei ndaisa sisimeli hanzi ngeri mistake akuna mistake yakadaro kuti unenge wadonha kubva kudenga kanowira pamusoro payo here imi musada kuti imi majayari zikwanai kwai mistake yekuita sei sisimeli ndaisa ndo yandikuzama kuti hakuna mistake yakadaro hakuna mistake yakadaro ukaita mistake yekuti wadonha kwawabva kanowira pamusoro penhingirikire imi hakuna zvinhu zvakadaro ini hakuna iwe kudonhera pamusoro payo ndo mistake haikona kuinda woga kwaunenge wainda wonokurura bhurugwa rako woga uchitoziva kuti ndozvida kuti tikapana pada kutoshandigwa munhu kukirawa waakushandigwa ako zvakanaka woita hako nhingikiri nhumbi yako kuti kwai mistake imi ngatiregei kunyepera mistake imi hakuna mistake yakadaro hakuna mistake yakadaro kuno kufamily planning mahara handi muri kunzwa ende chimwe chinhu chiripo guys mazuva anokaona pangoita problem yekuti paya dambudziko kumusha zvezvo kuti kwai ngatibasire munhu ari muno zvinhu zviri kuoma muno muSA guys munhu kumusha isusu pano ukatongoya kuti dambudziko rako kana tichida kubatsira kwatinoita kukuisa mubhasi tokuisa kumusha ndo yope yatinokupa isu pano handimaona zvinhu dzinodaka kurambira ipa maitwa ngai munhu ngaindanomapariwa ndikati hakuna ngaanoitirwa kumusha kune mahospital tompa mari yekuti anoitirwa kumusha agere kumusha nokuti kuno unenge watove zvinhu zonetsa unenge watove mutoro chaiwo panozoti panoti chikafu munobva tichikafu munobva ti renti poda chii inozobvepi nokuti munhu wese kwezvine zvinhu zvatooma South Africa it's not easy munhu ukakata ndikafona ndikakata kuda kuti ndiri pane mifoni andimaona kumusha wogoinde asi nyaya iripo right iwe chirega ndimbodonhedza upinde mucomment section ndimbofonera uyu musikana handitika then ndozokudzosa handiti ndimbofonera musikana tinyatsonzwa kuti nyaya yake yakamira sei baba yemwana ndiani titsvage baba yemwana because nyaya iyi ndatoona sekuti ine maburi amen kuda ndini ndikuona zvisizvo but ndatoona sekuti nyaya ine maburi 7316 subscriber you have dialed is not available right now. Please try again later. The subscriber adzima phone audziwa andi vanhu mamuchimuziva you have dialed is not available right now. Please try again later. awa chimpresi vhele ndiko kwaanofanwa kubatsirwa ikoko vhele ndiko kwaanofanwa kubatsirwa ikoko foni yake yakadzimwe hallo Simeli foni yake yakadzimwa mutaure naye Simeli hazvingamuti ndishuwa Simeli ndinotowa nestress rega ndimwe namba yemunext ataure naye ipapo namba yani inamba yani ari kundipa ndatokuti hallo Simeli mandizwa iri breaka foni yako atichi ndatirega ndikuti mai vari munext vamupe foni yavo ndikupe namba yemai vamunext ataure naye mutaure naye ipapo alright sharp alright gandisi nyaya iyi ndaona tatoona soti ine maburini ndikaiti mboona kama ndiriro mwangu aiwa haudzimi foni kuti usanetswa uri mumba memunhu mumba mauri hamusi mako saka kuti dzimiri foni ngainde kumusha iko zvino tiri kutobatsira dudula by sending people kumusha hanimaona we are helping by sending people kumusha kubatsira duduzile hanimaona saka kana wakaya munhu ukatoona kuti life yako haina kumira mushika we take you back home yes zvezvo kuti ndipewo rubatsiro ukupi kumba hakunetsiko haukumbiri rubatsiro kumba unoita zvinhu uri kumba kuna vamwe munobatsirwa nhasi mangwana uzodii nhasi uchabatsirwa mwedzi unochabhadharigwa rendi no problem wopuhwa yechikafu mwedzi unoya wodii
wodzoka futi kuti ndokumbira futi mari here ndine chikafu hazviitika saka tinokuindisa kumba. Eish. Hello ndiri kudropa because ndiri palive handiti ndozokufonera ndapedza. No, ndoda kutopa contribution pane issue iyi because ndakaiteera kubva payakatanga. But apa ndandiri kuda kumbofonera kamwana wacho musikana. Right, it's okay. Ndozokufonera mapedza, but I have a contribution regarding the issue. Okay. Mema contribution chimbomira regarding the issue. Hello. Mushe ndiri palive ndiani? Chipo. Wepi? Ndandikukumbira kuti zvandandoda kutaura nema it's okay kana muri palive ndozokufonera. Ora sharp. Tipedze nezvenyaya iyi tipedze tite one nyaya at a time. Manje ndoti ndokuda kutaura nani? 273. Vema contribution panyaya ichimbomira kana tapedza mozo contribute handiti. Mbomira itange tapedza nezvenyaya kana tazopedza mozo contribute. Ngatipe namba dzamai. Plus handingazozviwani mari yakufonekwa kuzimbabwe iwa mari yacho kufona zimbabwe ndino. Hello. Muri sei? Aiwa tiri nani. Ndachikumbira kuti mutipiro musikana uyu anogara pa next pa uyu une mwana uyu phone. Alright. Hello, uri right? Ndiri right nai muningina. Baba yemwana vari kupi? Handisi kuziva. Ko wakaguma kutaura navo rini? Ndaguma kutaura navo muna April. Muna March. Vachiti kudii? Tikatotaura zvakatonaka ichitonditi ari kunditumidzira mari posi ndandisingagari naye. Kotipoka namba dzavo aripi munhu wacho kwai ndiripi? Handisi kuziva kuti aripi namba dzake handisisina macontacts ake ndakamadhilita pandakachinja line. Uri serious? Ungadhilita macontacts ababa vemwana paunoziva that is the only contact yekuti utaure nababa vemwana? Iye anga atiza because chero atiza unodhilita namba. Chero atiza naye muningina wangu unodhilita namba iye munhu atiza iwe uri kuzati uchada munhu ndibaba vemwana anogona kungotiza akachidzoka wobva wadhilita namba. Chero ndaradziswa unobloka haudhiliti namba. Anonzi ani zita rake nesenemi? Mutileleza Dube. Ani? Mutileleza Dube. Mutuleleza? B-U. Mira, B-U. T-E. A. L-E. A. L-E. A. Z-A. Z-A. Muteleleza Dube. Saka aita anoshandepi? Aishanda kuPretoria. Unoziva paishanda? Aita anga necontract anga naro kuPretoria. Napa basa paka nambopaenda izvozvo. Uchibva kuZimbabwe wakabva sei iwe? Ndiye akanitumira mari yekuuya ndikasvikira kumba kweshamwari yangu. Makanga mawirirana kuti uri kusvikira kumba kweshamwari kana kuti akanga ati chii? Ndosati atawirirana achinditi zvoni mantheni totsvaga imba tongogara tese vose vaigara vakawanda. Saka wasvika kumba kweshamwari akadii zvikafamba sei? Akatomboya tikatononyoresa tese ndakatoenda naye to mavisits kuhospital. Panonyoreswa pachona paniswa phone number yababa iripo? Vanga yanga iripo. Because but handina kamaternity card rakasara pandakasununguka. Hauna kana hama yake yaunoziva? Handina. Makadanana kupi dai mwanangu nemunushu? Kunoku kuDurban. Wakanga uchigara kunoku iwewe? Ukaita nhumbu ukadzokera kumusha? Nhumbu ndakaita paakauya kumusha. Wakanga watosiya basa kunoku ukadzokera kumba, ukadzokera kumba sei? Ndambodzokera kumba. Wasiya basa?
Kumba wangu wachigara nani? Ndanchigara kumba kwana mama. Kwana mama. Ava vari kuramba iko zvotudzoka? Havasi kuramba, but situation iri kumba kwacho ndo yavanga vachiti zvonidai wamboshanda, at least ukamboshanda woya une something wondozokutsvagira mari kuti uwane pekugara. Zvino unoshanda sei nemwana akadai, mudiki akadai? Kana mama vachiti vari kuziva kuti une mwana premature handiti? Vari kuti imboshanda, vari kuti unoshanda uchigara pai, uchidyei mwana uyu ari pai? Because hachisi nani here kuti uinde kumba, unorerera pamwana achikurei kumusha, handiti? Then wodzoka woshanda. Tutanga takuitisa 5 years no plant. Wodzoka hako, wochishandira mwana chero kaita varume hauchaiti mimba. Kawana mari yebhasi ndinoenda ndinozoita plan ndakumusha kwacho. Ko zvino zvavari kuti havasi kukuda kumusha mai havasi kukuda, zvino unosvikirepi? Ndinoone kutamba. Saka murume uyu makatodana kumusha kunhumbu yakaitira pai muloje? Murume uyu takadana tasine 4 years tichidanana naye. Saka pa 4 years hauna kana hama yake yaukaziva? Handina. Maingodana muri 2? Alright. Pakauya kumba pakazoitikira nhumbu iyi, maiona nepi? Aigara kumba kweshamwari yake. Aigara kumba kweshamwari yake? Kwamusaidhi kwamunogara ikoko? Saka ndokwamaienda muchinoonana kusvika nhumbu yazobata? Saka shamwari yacho iyi hauna futi namba yayo? Handina, yauya handina. Ko kwaanogara unokuziva? Shamwari yacho? Ari kupi kwacho? Aigara muAspindale. Saka izvozvo haukwanisi kuti kana kuti tichagera shamwari itisvitse pane shamwari yayo? Rege ndikozobvunza imwe shamwari yangu kuti anokwanisa kuenda here. Kuona kamuning'ina wangu ka unoziva kuti tigone kubatsira muning'ina nditi ukatiudza chokwadi, even chisi chaunofunga kuti hachitauriki, ukatiudza chokwadi, then we will be able to help you forward. But ukaviga imwe information kana kuti ukavharidzira zvimwe zvinhu, handiwani hatikwanisi kubatsira, because I'm trying to help you. Ndoda kubatsira tione kuti best way ndeipi yatingakubatsira nayo. But nyaya yako chokwadi muning'ina ine maburi akawandisa. Ekuti ndichapecha maburi aya inda kuti hanchatokwanisi kupecha maburi. Ndokubatsira sei manje? Handina munhu wadaimboziva inhama yake. But chero dai waisaziva hama, shamwari yemukomana uyu mugosvika pakunodanana pakunodini musingakwanisi kuti uzive kuti phone number yabhururu uyu chii kusvika mwana zvagwe. Iwe hauna kubva kuZimbabwe nenhumbu here iwe uchida kupa mukomana uyu? Taura chokwadi munhu wangu tikubatsire. Aiwa, ndida kumbobva kuZimbabwe nenhumbu ndichida kupa munhasiri wenhumbu iyi. Rege ndigoisa land rangu rekuZimbabwe ndonoti inondibuditsira macontacts here, ndikupe nhamba yake. Ndipe ndo zvatiri kutsvaka wani, kinga unadzo nhamba naye muning'ina. Ndozvatati tichingoda kuti tipe nhamba tikwanise kuisa munhu pakona atore responsibility yemwana, atenge chikafu chemwana. Ndozvatiri kuzama kuti tiite. Nhamba unayo hako kulaini rekuZimu, but uri kuti nhamba handichina. Unoona tinonetsa kubatsirika? Nhamba dzeshamwari yake uye rege ndigotarisa kuti handa kutodzidelita futere, because muland rekuno kuSA ndandakadzidelita. But muland reku South Africa kaunga kadziseva, that means zvirimo. Kwanzi Duve ari married, kune vanomuziva pa saka iwe una kana kumbotukana kana mukadzi achikusendera musichere nemurume wangu? Handina, hana kana ndakana tombofonerwa kana indatombotaura kana usiku. Ane makore mangani murume uyu? Anga ane 52, anga chena 52 gore rimwe. Murume 52? Oh, kuzvavari sekuru zvavari baba naimi? Anga toto mumwe mukuru. Saka achitoti handina mukadzi 52? Nakamboro rangasiyana nemukadzi wangu. Iwe nemangani muning'ina? Inini ndine 34. Uri 34? Kune vamwe vana kumusha? Ndine 2. Okay. Alright. Right, imbogona kusaka ndingi utarise nhamba idzi tione kuti haufa kuti dzingawanikwa here dzeshamwari idzi. Isa tione. Alright, sharp. Handapera pawo 52 32 baba vane mukadzi.
52 avane mukadzi. Ane 34. Because changowepo ndechekuti nawo takutoitira uyu mudhayari uyu kuti uri kuti ndo kwakanaka ndomupei ini handina mai plus number dzamai mai ngavagamuchere mwana kumba mai ngavachere mwana wokumba. Munoona guys akasiya vana 2 kumusha kuno kwauya futi waita wechi 3. I wish dina ndine matickets angu 5 ebus ndingotora vakawanda izvozvi vane nhumbu dzikutonetsa so ndangoti pindai mubhazi muinde kumba. Ngainde kumba guys, tingatotara zvinhu zvakawanda zvimwe zvise zvitungovhunza munhu ngainde kumba cheti. 34 ine tofunga kuti mwana mudikini pana ndichiti paya mwana ndituti mwana mudiki kudaro ma 20 1 2 3 kokoko 34 ningazoiti mwana 34 zviti shuwa chera Rozi vaudze vaudze vaningina vako vaudze vaningina vako guys munhu ngamwenda kumba apa guys maimiki musaite nyaya idzi kana dzisingaperi. Don't do this nyaya idzi. Don't do this because vanhu vanenge vatikubatsira munovaisa pataiti. Musaita nyaya idzi dzekuda idzi. Itai mchizati zveshuwa vanhu vari kukupromisai vanoisa mari yacho kana zvaramba imi munopecha. Ini pane pamwe pakuti chipaniswa mapledges panapa origa kubuda kandoisa mari yangu ndozvinyararira pamperi bvunzai maadmin ndosaka muchenda papa nchiti kana ndichitaura munhu akapledja ndoti uyu munhu wangu uyu ndomziva ndondowari then kuna natoziva kuti akapledja hana haibudi koita ndoziva kuti akapledja kungoti bvunzai vana ndisati nandoziva kungoisa question mark tomira takadaro kazhinji vanhu vanopledja yaibudi ndotozopisa ndati zvinondodzokera nchiti koma kuti utopopota kuti madharis enyaya dzakadai ndoti gainditore mari yangu ndise mirai ndise mari yacho inini ndopecha mari yacho yandoita zvanechida kuita handipotadzoki pano ndichitaura ndakutozvitaura nhasi because of situation ishi because ndikadzoka nchichitaura panapa ndotozvitukigwa saka ndongoita ndakanyarara because kubatsira nditi ndione ngataka project inongoda kuti ipere animaona kakawandisa bvunzai andise lina munhu mukuru vangakunyepere bvunzai andise lina abvunzai vachitopopota kuti SIS MELLY sene nazvo noti regai ndichipedzise regai nditi haisi nyaya ndichavabata hangu kuti tengai mafuta ndokana ndichivadaro uyu watachifonera tatange nenyaya achabati foni futi chazi kuti maitoidi right vai vangachiti varoda kufona chifona itoni vangachiti varoda kufona vai vafona itoni ndine contribution panyaya ishi because yatove neconfusion nyaya yakatosimba uyu manje achabati foni kuti ndinzwe kuti nyaya yake yakamira sei namba yamai vacho yakamira sei. Kwaimitise pamwe achiri kuda kuzvara ndomitisa kuti akamira sa ndeyangari mudhayaris ndaitonomitisa ndaimuitisa ndeyangari mudhayari ndeyangari mudhayaris kuzvuzvurudza kuti hande unochiswa chinhu ichi zvino ndewekwamaimiki uyu wedu ndouyu ari kubatsira akabatsira ndo wedu uyuyu ndimudhayari mudhumbe dhayari uku hasi wedu achadairi foni kona ndofunga apa basa right vangachita kuda kucontributa panyaya iyi kwechi vakadii ndapiwawo namba dzenyu nyaya dzacho umo ushu umo watosenda message zvezvishi right andina namba dzamai vemwa vake saka munhu afanwa kuti mai foni yake haichapindi hani munoona akufona back at least. Hello
upstairs phone inonetsa network. Right. Saka pari kunetsa apa. Nyaya yemwana wayo handisi kuiwisisa ini. Haina kunyatsondijekera. Handimona kuti iye ari kutaura zvemanhamba ini akati handina kana nhamba yaanayo. Tosandati pamuda akakataura naye wanga wava upenyu hwokwamuri because ini angu handina nguva zhinji ndinokambotaura naye semunhu anokuenda Saturday Sunday ndinotodzoka basa. Ya, nyaya yake haina kundijekera. Nyaya yake haina kujeka. Naine haina kujeka. Ndipewo namba dzamai tione. Hey, but kuZimbabwe komana yakuita kunge nyaya yangu haisi nyaya yangu kai. Apa ina trying to help you ndio mudhayari uyu mudhumbe dhayari asi mudhayari wepano. Ndikupai namba dzamai vacho. Tione tione kuti ndifunge ndodi ndokuti kufana kuZimbabwe vedu yemutambo asikana. Ndikupe. Varume anzi ngavapfeke makondomu. Imi ndimi munoti kwanzi kuvarume bvisai makondomu anaki. Ndimi munotaura kuti bvisai makondomu harisi kunaka. Vamwe wenyu munoti kwanzi makondomu anotivava. Ndimi munodaro kuvarume. Muti kwa makondomu kuita se varume vanenge vachitopfeka makondomu. Imi ndimi munenge muchidanyirwa vhita muchanzi makondomu anotivava. Bvisai makondomu hariti kuhligwa nesu kuti riri mubepa kuhligwa mubepa. Ndimi munodaro imi. Ndimi munodaro. Ndimi munodaro imi. Makuti kwa varume ngavapfeke makondomu. Hakuna. Ndimi murume kana adha kwahambozizva kuti kune kondomu iri. Imi pamwe ndimi munodoshubura makondomu iwayo. Saka the best way imi ngoenda munoti wa family planning. Ingoenda munoti wa family planning. Ingoenda munoti wa family planning ndochokwadi chiripo. Hello Noliwe. How is this Melly morning? Mushe kanjani? Ndiripo. Is something fishy nenyaya musikana. Haasi kutaura zvinonzwika. And how can you date someone for 4 years? Mosvika pakunyengana zvokuita mwana. Usina kana one wake waunoziva uchiziva masawira chete. It's not making sense. Ane information yaari kuhaida hake yaasiri kuda kuburisa. And anotaura kuti hanzi mama vake havana kumuti asauye but vakati ngotanga washanda etc. Saka anosarudza kuremedza mutorwa instead yekuti atanga aende kuna amai vake nyakubereka oremedza mutorwa ari kuzvishandiro hake hwamadhumbe hwake akumuremedza mumba make nemumwe mwana ane mumwe arikuklema kuti haasi kuziva kuti aripi haana contact yake. It's not making sense. Something is fishy. Ane zvaari kuwandisa hake. Anditika rikatione mira timbopiwa namba dzamai titangire ipapo. Papa munobata chokwadi. Mira timbofonera mai tinyatsonzwa zvisere. Okay, cool. Sharp. Aiwa nyaya yekondomu guys, imi munozati murume chero akati handiri di kondomu iwe ukabvumirana nazvo handitika kuti handiri di kondomu nokuti murume ati handiri di kondomu. Disadvantage inosara newe nokuti murume unongosiya adzvara mbeu yake orova pasi. Iwe ndiwo chasara nembeu yaichikura mauri ndiwo charambiwa mangwana ndiwo ugotambura nayo. Saka let it be your responsibility imi madzimai nokuti dambudziko rinosara raarenyu ivo vanenge vatiza. And make sure you protect yourself, you prevent kuti mbeu iyi isaita mwana. Ati mazviona, you prevent yourselves. Kwanza na Nolwande fona. Nolwande, can you please call? Anozikama murume wacho. Andozikama na Nolwande murume. Nolwande, please call. Fona ito. No, andozikama murume wacho. Anzi ndomziwa baba duwe umarried. Chiti udza Nolwande tifonere zvako tione kuti abata ivo maiduwe vacho na vatiudze kuti zviri kufamba sei. Vazive kuti murume vakasiya aita mabasa kunoko. Na inyaya dzakadai pasina chekuvanza zvinhu zvakuti vakutongobuda pachena guys. Zvava kutongobuda pachena. Animoona chekuvanza hapasisina. Itai kuti please guys shandisai makondomu. Zvokuti kwa munovaviwa nekondomu kuvaviwa chi. Shandisai makondomu. Murikuwa shandisai watu menu zvakawanda zvinoshandiswa. Kondomu unozviprotecta kubva kuzvigwere zvinhu zvakawanda zvese unozviprotecta nekondomu. Rakanaka chaizvo kondomu. Shandisai makondomu. Handiti harinaki chii? Harinaki kudi. Naki gwai nemakondomu. Harinaki kudi kondomu. Musadaro. Guys, inini mai ava nabhanda dzandapiwa bhanda ndina mari yekufona kuZimbabwe guys. Airtime yekufona kuZimbabwe inozondiremera guys. Inozondiremera.
handina hangu mari yekufona kuzimbabwe guys ndinganyepa imari yevanhu iri imari yema-airtime aprofeti guys handidi kuita munhu akaipa munhu anenge afona munhu ngaafone gwere nikiri ngaafone ataura naprofeti izvi zvokuti panonetsa guys kana aripo akada kuisa airtime ini airtime iri kufona ndakangoicheketa yakadaro nanhasi iairtime yekufona kuzimbabwe yevanhu anomaona zvokuti ndikutongoti dei vachiuya profeti zvapera airtime idliwe ipere zvokuchengeta zvinonetsa izvi anomaona saka guys kana aripo dandisirwa airtime apa ndifonere macho kuzimbabwe tinyatsonzwa kuti nyaya iyi hanzi maidhiwe chadaro kana vari mudhayari ngavachitonzwa kuti ndo zvakaita murume wavo mai buteleleza buteleleza guys ichaita kuti send up koya SIS MELLY namaidhiwe makusoparidza imba yemunhu nemaure kwemaidhiwe ndinovafonera ndinovaziva ndinotaura nemaidhiwe ndinovaziva indingotaura nkesi vari pano handi zvataurwa pano ndingavafonera kuti murume wenyu akamitirwa zvadini ndingavafonera kuti zvadini maidhiwe ndivafonera ndikuti ndovakapa munhu mwana murume wavo ndiye achitaura nyaya dzake kumukadzi wake isu tingotaura kuti nkesi kana vari pano vanotongohwa because hapana sina secret kana vari pana panotongohwa maidhiwe hatingavafoneri because havana kumitisa munhu baba dhiwe ndovanofana kufonekwa because vakamitiwa munhu mabasa avaya anoona tifonere maidhiwe isu kuti tadi kuti vaparei zvavo guys pane munhu aneisawo here airtime ndifone kana kuti yamai yakafaka ndinangu anye kufona kuzimbabwe handina hanzi muzai namba dzamachindi wabate ndiri kusimu ukawabata odii utaura navo kuti kudii naye Bridget handizivi kuti murudzini tachitika tifonere mai vachira tiwo twaromboti kudiko nyaya yavo pakuti havadi mwana kuno kuvari kuzama kuti chii tivaonese kuti mwana ngaauye torai mwana kumba ina ndinambo kudana madhumbe wako ndofunga wanga chitegwa nevanhu vako nemadhumbe diaries comment section ndo wanga chingotaura chinyora chitega ina ndina kukudedza ndikutoti nyaya yako kana vanhu vauya nyaya dzekuti vanouya nyaya iyi woti ngatibatsire mai madhumbe diaries maimikisena nadzo leave this nyaya alone lisiyana nenyaya idzi nokuti vanhu zvavanoita vanopleja zvinhu zvisingabudi iwo ndo unozopedzisira kutonge munhu akaipa iwo unenge watanga project uchiti vamwe vangu vanondibatsira handiti vanondibatsira tidai iwo ndiwo unenge uri pafufurandika project yako ichiitwa manje haichabudiriri vanhu vaya vodzoka uyi zvakafanana neproject iyi ndeyako iyi iproject yako iyi yatakutongoona kuti how best can we help because umwe wacho mudhayari wekwako mudhayari wepano saka ndiye azoya kati simeni ndakukora handichazindodini nemunhu ari kumba kwangu hanimaona otherwise ndosati ndatozongoipindira dei tisingavazive sena ndatombomurambira kati dzokera nenyaya yako kwamaimiki ndatomurambira dzokera nenyaya yako kwamaimiki akati maimiki ndakavafonera vakaita live asi still hapana chakabuda hanimaona saka nyaya idzi siyana nadzo maimiki idzi dzinokuita tuve munhu akatoipa iwo uriwo uchitizama kuda kuzama kubatsira I know this for a fact because popanapa zvinoitika zvakadaro kuti vanhu vanopleja ndopesa ndakutora my own money ndakupecha kuti ndichadzoka paneti vedu we project yaina kuzopera because makapleja hamuna kudai panonetsa vanhu vachazviwisisi saka unotongotika ndipeche zviite zvipere handiona ndite project yatina ipere people the pledge zvasingaburitsi so usaite nyaya idzi noti pane umwe futi akamboya last week futi ane nyaya yakatangira kwenyu kwameno mwana wamakanga kuda makamitsa kuzimbabwe kandi kudi ameno ainzi ari kufamba akashama ari kudi ameno iyi project yacho yakatangira futi kwenyuko hanimaona takatozotsvaga hembe dzemwana panapa padiaris kuti dzikwanise kuti tione tikutochiri nanhasi kutodziunganidza hembe dzokuti akwanise kunopiwa hanimaona because vanhu vanonetsa notambiswa bhora resimbi nevanhu topleja hapana chindipai unowana tango chablokewa guys pane here ari kuisa airtime tifonere mai yacho kuzimbabwe kana kuti hapana ndirege kufonera mai tite way forward tosiyana namai vacho handiti tosiyana namai vacho handitika
number for airtime Cynthia 064 yatositaura ye yatositaura ye yatinositaura ne yatinotaura ku WhatsApp ye yatinotaura ku WhatsApp ye. Hello SIS MELLY. masumuka say auntie Tamuka ndandokufungira wangu on the stand yamai kuti let's remember musikana uyu ati ane vana 2 probably vakasiya kuna amai zvino mai oonekwa otambira futi wechi3 zvinenge zviri kuvaomerawo tipafunge ipapo tichizviisa mushoka dzaamai handisi kuti vasatambire tinogona kutaura navo tichivakumbirira asi vakaomerwawo mai ava nesichiwechenza kuzimbabwe. saka mati toita sei andikozi pese pari tricky mai vanowo vakaomerwa but ndivo mai vemwana handi anzi dzowa iremegwe nenyanga dzayo uyu mutorwa uyu handitika angobatsirawo nekuti techidzisa spirit yekuti spirit of ubuntu toga chikurudzirana muchibatsira mumwe wako anoteerera kazvatakataura abatsira situation yadai poitwa sei ndizvozvo mirai anti hold on anti hold on boss ndiri palive ndokufonera ibheki taurai ndazwa achiti kana asvika kumusha anoona yekutamba meaning ane somewhere to go in her mind kwaanoita kubvunzwa kuti kana uchiti unoona yekutamba ndekuupi kwauri kufungira kuti unoenda munhu angangoti anoona yekutamba kaasingazivi kwaari kuenda ane second option anayo plan ngachitiudza second option yacho and we weigh that as well kuti timubatsire. Alright. Andiselina yachinja mcomment section kwai andiselina please open a registration. Taurai nevana venyu kwai tinoda registration. SIS MELLY vanofanirwa kukumbira cheya ndiyo vanofanirwa kukumbira ini ndiri secretary wacheya saka ndinotora directive from chair vakataura nachair Gordon vakati tivhurirewo registration chair Gordon vakauya kwandiri vakandiinstructor I'll follow through the instruction saka chair ndo pane protocol handingoerekana ndavhura handizivi ndinovhura ndinoripota kuna chair. Alright. Ani mazvinzwa hanzi saka vanzi ndindai kuna cheya kuna cheya kumakata. Chapisere pano kumakata vediwe kumakata. Takwafunga kuti ndombonoka ndigwa maviri matatu. Ani maona. Right. Yaipinda ere Cynthia tifonere maya. Alright, Aisa Cynthia, let me see. Zvinhu zvacho. Alright, regainifonere maya mari airtime yaiswa. Mai vachadairi ufoni anyway sho mai kana singasadaviri ufoni tobatana guys atigone here kukubaya ima injection isisenge musoyo haiti uko ndouya nejekiseni racho ndoenda kunopuwa kana mapirisi ndoya ndokugoverai uko kwaiti kana kubaya injection rekusazvarai.
Maya asikudaira phone guys. Number essay watoona. Hello, amai makadi yenyu? Ndiko makadi yenyu. Tiripo muri kutaurawo ni vanonzi SIS MELLY. Na? Ni vanonzi SIS MELLY aiwa mungandizivi. Mama ndiri kufonere pamaererano nenyaya yemwana uyo wenyu ari kuno kuSA uyo kuzvara mwana uyo. Konai mama pane mukadzi anga akamubatsira kuchengeta ari kuti zvamukunda haachakwanisiwo nokuti mukadzi anga akamubatsira akamupa pekugara. Ari kuti zvamukunda haachakwanisiwo kuti aramba nemwana wenyu musikana uyu nokuti zvo zvakamuomerawo ndi madhumbe unotawo basa remumba. Saka ari kuti akataura nemi kuti mwana wodzoka imi mukati aiwa mwana ngaasadzoka kuno ina ndingazvikwanisiwo ndakaremegwa. Zvino mwana wainde pinai mai? Ndakanga tawa nekuti zvezvinararemegwa ndakanga zoita isho kuti chibhera ndikufanira kutsvaga imba because inini ndinongogarawo kubasa ndokuti handina kwekuenda kana ndiri off. Saka pandanga ndati ndomutsvagira imba kwekuti azosvikira. Saka ndopatakagumira kutaura ndichiti ndiri kutsvaga imba kana ndawana imba ndokutsvagira chikafu wana kwekusvikira. Saka imba yacho munoiwana rini nemama? Handizvezvi ndiri kubasa mai ndozoita off ndichatoita off after 2 weeks. Saka imba iyi muri kuda munogara kupi? Munoitsvagira kusaidi kupi? Inini ndogara kuHatfield ndokwandoshandira. Saka imba muda kuti dzimba hadzinetsi zvadzo tinogona kutongotsvaka tikatosora taiwana nhasi. Saka imba muchida kuti imba yanga kupi? Naimba tombowana kana kuAirport kunenge kuronzi ndokwakachipa. KuAirport? Alright. Saka kuimba munoda yemari imi kuAirport? KuAirport kwacho kunzi dziri kurenjera from $5 to $10. $5 to $10. Kuva mwe vana vake tu ava varipi? Vana baba wacho. Wakasiya kwa baba vacho? Vana zvavanongotitirawo futi zvakaoma. Zvakaoma nemi zvawatove mutoro wenyu nai mama vasikana nezvotohusatisi mufunge. Sure 34 years asingaziti kunoprotectiwa. Mufunge ende futi akazowe ikoko. Muri pa WhatsApp? Asi ndogona kutaura hangu ndakufonera direct ndinayo airtime. Bose akawe ikoko inini ndisingatomboziva ndakutotsvaga kuti munhu ari kupi andiudze ndawana basa akamboziva sakosira kuenda kuRed Cross. Vaatoita zvakanaka papedza ndakutsvaga basa ari ngojamba izva munhu akanga atone nhumbu inini ndiri kubasa iye ari kugara kumba kwataimbogara kumba kwedu but then amai vangu akazofa muna December. Saka yanga iri imba yevabereki saka izvino yaane mutauro kuti adzokere futi hazvichaiti. Alright. Saka ndavana muti saka chitsvaga basa vandiri ndawana basa kumarondera. Ndatofunga kuti aenda kumarondera kubasa. Icho watiza. Kutsvaga munhu haasi kubatika paWhatsApp haasi kubatika foni yake kufona haisi kuita. Kochi ndoandatozonzwawo nemumwe munhu ari ikoko akambenge ari pane rimwe gurupu randakanga ndiri. Ndivatondozoti mwana wamuri kutsvaga ari kuno. Akatondibvunza kuti kopesha ari kupi. Ndikati ari kuno ari kubasa zvikanzi ndikunzwa kuti ari kuno South Africa. Nditi utondozonyowana handisi kumbozviziva. Zvikanzi ora irega ndikutsvagirei. Vazondipawo nhamba dzemumwe munhu aizivana naye ndomangwani ndandakatozomuita. Otherwise yanga asina kutombondiudza direct kuti ari kupi. Nai mama, saka imimi nyaso ndipeshika izvo zvakaoma. Izvo zvindachinisana naye apa tipe nhamba dzababa vemwana. Nditaura nababa vemwana ava ndogona kuvesa pakona ngavaite responsible for mwana. Hani maona. Kwai handidzizivi. Kwai ndakadhilita. Ndikati nodhilita nhamba dzababa vemwana. Kwewo kauya sei kunoko. Kwai ndakauya ndikagara neshamwari ndo vakanditumira mari kuti uya ndikanosvikira kushamwari. Ko mimba yacho yakabata kupi iwe wanga uri kuZimbabwe vari kuno kwai vakauya kuZimbabwe ndo pakabata mimba. Maionanirana kupi nokuti haungandiudzi kuti hauna hama yavo yaunoziva. Hauna chaunoziva zvese unongoti hauzivi. Saka tokubatsira sei? Ko nhumbu yakaitikirei kwai kushamwari. Tipe nhamba yeshamwari yacho naye itisvitse kuna baba. Kwanzi nhamba yahandizivi hapana handina. Saka ndatoperegwa kuti ndomubatsira sei? Ndoda kumubatsira pa ndomubatsira sei? Nditone confusion yekuti saka ndoita sei. Saka munhu ane kumba kwaari kugara kwacho angati anzi isho chikakuberwanya kunetsa. Imi mamuna kuZimbabwe. Then imini mukapfeka chikafu nemaranzi. Then imini nezidopati hama dzenyu dziri muno muHarare. Maybe ndingatombobatsira zvacho kusvika taita sei ndakatosikutasvitikuga. Imi mukwasha uyu mamusingamuzivi here uyu dhiwe wacho unotauko.
Mati. Ndiwe mama singamziye ere mkwasha yeyo aritogo baba yemwana. Ini ndangamundida baba wamwana ndo akanditi uyo ku South Africa. Saka hanzi ndasvika ikoko kushamwari yangu ere kudi andopa akanditamba handisikutombodzwa kuti ari kuti. Asi abusati mambomuona munambofira makamuona. Handitombomuziva ende paanonzi akauya kuno kuZimbabwe kwacho pawakazopanana nhumbu. Inini ndaigara kubasa. Iye aigara kumba ikoko kwandiri kutaura ikoko achienda kuchikoro. Ende mama mita zvakanaka uchita kosi yeredicross vamwe rungobuda nadzo kudzedze nyika dzedu. Ziya kana kutonzwa nezita ndakatozongoita uri kumubvunza ipapo kana chiso chake kana kutombomuona picture yacho kana one day handitombomuzivi. Kwaita taane 4 years tichidanana. Saka anga uyu anokumba kwarugara kwacho anga ambondita mune here imwe amairi kuSouth Africa handina manje. Pane wana ndiri kutofungidzira aimbogara kuCape Town but ndiri kumboedza kutsvaga muno macho uyu vaimuziva kuti vandipe nhamba dzake varingotaridza hatisisina nhamba dzake. Ya, alright mama regai itai kuti muwane pekuti ku Epworth pachona kukuchitungwisa mudera pasi padhuze neku-Hatfield. Ma? Kuchitungwisa. Mati? Kuchitungwisa mudi. Mari yacho handikwanise. Ini ndinotoshandawo mumba ndichigara pabasa. Alright, saka tikaona $10. Alright, regai patini. Ndine mumwe mwana ari kumusha ari kuita form 4 ari kutodawo exam fee ari kuita maextra lesson saka zvinhu zvacho zvitori patight. Ndizvozvo. Hey, muremedza kuti nemukadzi mukuru ane 34 years, mukadzi mukuru akadaro. Mufunge vana 2 ane 12 years naane 11 years. Eish. Hapakaipa. Alright mama, thank you very much. Regai chonoteta sei? Nombatsira sei? Inini ndakatoperwa handisi kurara ndikakudze kubva ipapa handisi kurara. Ndikuedza kubatanidza zvinhu ndomuita sei. Mama musaita BP. Musaita BP nokuda kwomunhu akaita ake makumba akachivhura akachiziva kuti kunoitwa family planning achirega kuita family planning. Imishandai kana zvanyanya kuomesa unonaye kutamba 34 mukadzi mukuru uyu. Vamwe ari mudzimba. Mukadzi mukuru. Imishandirai mwana uyu last born ari kumusha uyu. Zvakaoma ndakatombwa kuti dai kuri kunzi ikoko kwacho mwana wako achiri mucheche dai kuri kunzi kunowanika basa rokuti unoenda uchidzoka. Manje mwana wacho nanduza anogwara angamboindi hakuna angamboda kumutora azviiti. Basi. Kadiki. Kadiki azviiti. Ayo zvangarega zvazviri right unongofamba wone nyika achinda zvo chimwana ichi. Ndongoti ameno imombe yemashanga yatendera but mwana uyu manje. Chokwadi. Alright mama mira ndotita sei? Ndechingozokudza ipa app. Alright chapa. Munoona zvamunoitisa vabereki so. Munoona kuti mai vatoshungurudzika ndigushise good mother mai ava. Ndimai kwavo chaivo. Vatoshungurudzika ndodini ndoita sei ndine mumwe mwana ndiri kunda nditori nestress achegona. Vana mai vanostroke. Vanasikana tisitinopa vana mai maBP aya. Vanasikana nevanakomana. Isu vana tisitinopa vana mai maBP aya. Dzimwe nguva. Ona iko zvine zvavachatedza kana kutodii vakuto zvobhowa zvorwadza so musadaro so. Musadaro imi returning soldiers musadaro imi. Hello Kola. Hello SIS MELLY muri right. Musheka njani? SIS MELLY musikana uyu anonyadzisa ande anorwadzisa. Kurwadzisa chaiko shuwa kuti mubereki ari kutambudzika iwe wowedzera nhamo futi yake pamusoro. Zvorwadza mufunge mai she's a very good woman mufungeni. Vari kuabhizwa nemusikana nemukadzi uyu. Vomuitisa kosi otiza. Ndiudzei. SIS MELLY interesting mother but ndinoshingira kuti vabereki vavo ndivagone vaite zvakanaka. Andimaona kana wakatombobva mune mwe marriage chitoshanda neshungu kuti zvinhu zvako zvifambe. Andimuona kuti zviuno wake waari kuita anorwadzisa zvechokwadi ndarwadziwa hangu chokwadi amai vaka shuwarega varambe bhozi vanonga china kutonatika mwana ukaramba vachingomuregerera anamba achingoita musikandi vachingokuzadzira vana pamba saka anofanira kutoita plani iye asi uyo akamuchengeta wepaya anofana kubuda mumaoko make umo aona kuti nhamo yake arega akaure nekuchengeta vana vake. Alright Kola, thank you very much. Ndakunzwa irega itite way forward. Zvakatooma. Right guys apa patichina kuti atichisina kuti kwai nyaya yakabva kwamadhumbe diaries uyu munhu ngatichingobatsira aende kumusha guys. Ngatichingobatsira mwana musikana uyu aende kumusha. Ini guys I will pledge 500. I'm pledging 500 rand. Ndichaisa 500 rand guys. And we need about 2000 aende kumba mwana uyu musikana uyu. Ngachinda kumba. And zvimwana unoona kumberi kusizvo ane plan. And maza chipandika zvonone kutamba ane plan B. I'm putting 500 guys. Ndongodo wa mwanogona ngosoma 555 equal 2000 munhu kana shita Saturday tisangane naye ndimukwidze bhazi aende kumusha.
Saturday ndiri kuJoburg. Saka ndinenge ndi project team going back home. Nechimeka shot yapinda bus Joshua. Bus rasumuka vainda. Muchionawo. Animaona kuti vainda. And saka ngatichisiyana ine kuti ndiye kwakabva kwamajika todi yakazodita tichirerutsira umwe wedu ushu. Animaona tichirerutsira umwe wedu uyu. Andi mazvona. Ngatichitai kuti ainde kumba. Ngainde kumba. Hello auntie. Hello, SIS MELLY, that's okay. I'm talking on behalf of Charity, thank you. Ndai kutsvaga Charity nayi try kutsvaga nayi kuti uripi hello. Anditi rent mai vati ku airport is the cheapest and nearest. Kwakamboita sei kuchipe airport kwakamboita sei. Okay. Airport yakachipa kupinda Chitungwiza it's far away. It's sort of out of Harare zvakanyanya kudaro. Saka nditi rent vati $5 to $10 a month ku airport. Saka on behalf of the chair, admin team, which comes to $60. Admin team $60. For 6 months. And then the comment section but on behalf of the chair, admin team will pay the $60. Thank you. Thank you, Auntie Selina. Thank you, admin team. Right. Majora, that's what we do Pana Diaries. Admin team, meaning Auntie Selina, secretary, treasurer, cherry, na iwo chairperson. Vese vari 3 vabvisa £60 kuti kubhadharwe rent ye kuti akwani vakwanise kubhadhara 6 months kuti kurerutsira mai. Hatisi kuitira iwe msikana iwe, hatisi kuitira iwe mukadzi iwewe iwe uyu peshi uri mucomment section umu. Hatisi kuitira iwewe, tikuitira mama vako andika tikuitira mai vako ndo vatiri kuitira. Hatisi kuitira iwewe usazoenda shukwa ndakabatsirwa kumadha tikubatsira mai vako nekubatsira umwe wedu kuti ubve kumba kwake uku wamuinvader space andika akakubatsira zvakwana. Tukuitira mai vako mai ndo vatiri tsitsi. Saka ye rent ye 6 months yapo anoona ye rent ye 6 months yapo andika ini ndafisa 500 transport, so we need about kuti kwene 2000 munhu aende kumba Saturday akwira aende kumba, we need about 1.5 more, right? Nokuti vari kufunga kuti vanogona tokwira bhazi rimwe chete neuyu yokumasvingo uya, vanotokwira kana bhazi rimwe chete neuyu yokumasvingo votoenda vose, umwe ozonoburuka kumasvingo ka anosara kumasvingo uyu achiprosida kuenda kuHarare, vanotofamba vose ndotovaisa mubhazi rimwe chete anomaona vanotofamba vose Saturday kuswera mangwana ndotomeka sure kuti matiketsi ndotoita live matiketsi mamaona kama diaries iwe rako iri mapepa ako covid wako aya iwe ako aya rovai pasi anomaona, right? Guys ndikutsvagawo 1.5 tiwedzere guys, 1.5 tiwedzere transport aende kumba. Allo ndiri pa live. Ndiri pa live. Okay. Right. Please 120. Aripo era nda kutibatsira but tenga ticket iri. Aripo era ratibatsira kutenga tiketi iri ya admin team yepana yakarongeka, ndosaka muchiona kuti handidi navo yakarongeka tine structure chaiyo pano. We've got a proper structure ekuti everything zvinotoenda nechannel chaiyo with a room, anyone hanzi namailunga pane munhu ane room here yekurenta kuEpworth. That's a valid one. Kana uine room yekutorenda kuEpworth, please totibata kuti asvike achitinopinda mumba imomo anomaona kodhuwe asi kufonerwa here. Hatina namba dzadhuwe dzashayikwa, namba dzadhuwe hakuna mari. Dei dhuwe anga abatotamisa pakona taburitse mari etiketi. Zvino dhuwe pane amboti 1000 kubhadhara ndakumuona ndiani ye. Ndeupi ye ndakumuona ndei ndidzosereyo comment yachotoni. Hanzi tiri kuzimutokumbira namba dzamai vacho. All right. Ndondopina here namba dzacho apa. Mina indione. Mina tone. Ati 20 pound ndamuona. But ndikutsvaga nti 1000 tinoda kuti mari yacho isvike pa 2020. Thank you memes. Ibva imazviita kuti uye nhasi because Saturday anofanira kuenda.
1,000 rands. How best can I sell from UK? Okay, nobuhle. Admin team SA mutura bascritures and nobuhle, please. Mune number WhatsApp and it nobuhle. Dibate WhatsApp so that I can give you or what to do. Kana tibate andiselina. Va mungo isakuna andiselina ikokoko. Ingo ya yese o yana andiselina wana gonongozo. Tumira kuna name wacho kwa harara nditi. Alright. Dibate my sister ndikupe ma details. Ya andiselina wacho sakuna name wacho kwa harara straight. Yere ndi. Anditika iye ticket no ticket toda utengwa kunoku. Indotenga ticket kunoku. And dibate ku WhatsApp kwangu. Antika dibate pa WhatsApp yangu pa 064-895-4837. Dibate ipa papa kuti tibe tatecho imerecho ishike irobe pass. Arobe pass ni Saturday. Ikurumukato isa nasi inoshika mongona Thursday Friday kuseni inoshika. Anditika inoshika Friday kuseni Saturday kana Friday kuseni Saturday afano rongedza. Ndomudza ndotomudza ndotongomeka kuti mshiwa timari ikwani ndotomudza tichirongedza begi ukuinda kumba. Tomudza and say paper to some $5. All right. Okay. Ndisati visa link iro rapo guys. Nduda kuisa vato visa link antiselina visa link shit. All right. Link randanda kaisa po guys. Ndeko i page riya muzati mwe page ndu raka ningirira. Muzati mwe page ndu raka yekiwa. Anoziva raka yekiwa rikatogwa. Saka takavura mwe page. Anditika saka page iroro ndokuchange kwa kutikira zvakawanda ikokoko page iroro anditika saka please indai muno like muno follow page musazosara senge andiselina ndiko vari kutoitira ma live ikokoko saka mwa vasikuziva andiselina vatotanga kuitira ma live ikokoko saka link ranga rakapinwa hapo rim comment section please endai muno follow that page iroro nokuti kune ma hackers ari kupinda mimi vari kutsvaga ima page edu anoona saka endai muno like futi page iroro guys endai muno like page iroro anoona andiselina vatotanga kuitira ma live ikoko andiselina vatotanga kuitira ma live kuti musazomisa out ende nyaya ndikuyana yemanheru inopisa ndikuitira ikoko anoona nyaya yemanheru ishi ndikuitira ikoko saka kuti musasare garai manhigirira maida ikoko right saka right mascriptures atorwa I think mari yedu inenge yakwana chiregai ndidzokere kufonera mai vacho tichivapa feedback yemba anditika tivapa feedback and then tapa feedback toza musikana orongedza bag andzosai page link andiselina vabvisa regai vagozobvisa mirai vagozoribvisa Hello mama, sorry ndadzoka zvakare. Right. Hello. Ndadzoka zvakare. Right. Saka this is what we have done. Anditika inini nevanhu vangu nevamwe vanhu vangu vatofamba navo tiri group takawanda tiri family. Saka tichakutumirai $60. Muri kunzwa? $60 ishi. Muri kunzwa? $60 iyi ndekuti mubhadhare in advance rent kumeepwetu kwamunenge mawana imba. Anditika mobhadhara 6 months kana 7 months tukuti apa tatoitira kubatsira imimi nokuti mandinzwisa tsipa ndataura nemi panapa ende manzwisa vanhu vakati wandeitsitsi kwete mwana wenyu uyu mwana wenyu akura ne34 paunga achiziva but for the sake of imimi mataurira maita mune moyo wamai chaiyo saka takutumirai $60 iyoyo anditika mozondisendera ku WhatsApp mu47 number idzi ma details enyu star renyu ne fuseri zviri pachitupa ne number dzechitupa kuti atichi mari mugonotora imimi mobhadhara rent kuti uyawane pekusvikira handiti plus pane pandichapa nhamba vachauya nehembe dzemwana vachakufonerai musangana munoti zvichafamba sei kuti apiwe hembe dzemwana idzi nokuti uri kungonzi hana handimaona iye ndakumutengera tiketi rebhasi Saturday ndomukwidza pabhasi ouya kana kuti unotsvaga imba akabereka mwana kumusana uchinotsvaga imba iye akabereka mwana kumusana hapana chakashata kutirerutsirewo uyu naye uyu zvakaoma mama tikunzwisisai but takubatsiraiwo patagona tatoitira imimi kwete iye ndinotenda mwari ngavakuitire zvakanaka aiwa tinogamuchira saka musakanga makusenda musevhai namba dzangu idzodzidzi mosenda kunhingikiri kuwhatsapp komadetails enyu kuita kuti mari ibve yangokandwa iye anokwira Saturday achisvika kana musina kuwana nguva yekubuda iye achibuda ngaina atsvaga imba kana wana imba mokumbira murungu moenda nobhadhara 2 minutes musamupe mari because uchatiza udzoka futi kuno kuSouth Africa indai munobhadhara imba iyoyo in advance kuti mumboita 6 months makazorora musingabhadhari rent. Alright pakanaka mama maite henyu tinotenda. Alright sharp right pana tane 2 rooms kuhopli kwaanogona kusvikira achigara ndiye anadaro ngatione ngatibate tione
ngatibate tione ichagoziva namba dzemusikana uya dzimwe dzandapiwa right muretu aneimba gandibata anenge atogona kana aneimba gandibata anenge atogona zvokuti hello party Regendi vapi? all right Hello. all right thank you lebo party iyo peshi party handisi kuziva iwe uchirongedza bhegi rako naika worongedza bhegi rako Saturday ndosangana newe mujobek ndikutengera tiketi wenda umba anditi ende kuna mama vako tataura navo so we are going to pay rent yako iwewe hatisi kuitira iwewe ndiganda tsanangudza tikuitira mai vako because I spoke to your mom anditi varikuita vangatostroka nebp nezvinhu zvauri kuvaisa through izvi nekuti havasi kutohwa zvakanaka havasi kutorara nenyaya yako saka nekuti ndataura navo tikanzwa vanhu vasi vakateerera we have decided kuti tibhadhare 6 months rent yekwauchange uchigara ikoko antoona saka iwo yerent tikutofanira kutumira kuna mai vako iwo paunosvika wewe umanya uchinotsvaka imba mhene munhu atawana tari kutipa 2 rooms kuhopli kuti unogona unofanira kugara ikokoko antoona then ine hembe dzemwana kune vachakubata kana vasvika kuharare uku vachabata mai ndichaza namba dzamai vokupawo hembe dzemwana kana mwana akura iwe peshi please family planning mahara uri kuzviwa family planning is for free 34 years urawe mukadzi mukuzvita ufachava mukuramba chongonakigwa neblambi zvokuita mwana unonyingirwa nemunhu ane 40 iwo oga unotozati 40 something antori nemukadzi aitokunyepera takanamba natikazodai kunyepa chaiko pamwe mukadzi anogara kumusha antoona chisira nekuramba chingozvara vamwe mwana nekuna baba wavoko iyo zvinowoita zvomwe mwana wowoita zvoita futi umwe mwana inda unonakigwa neblambi yacho iyoyo wakaisiwa noplant ye5 years wanzwa turikurayira sasisi vako baiwa family planning ye5 years unonyatsa kunovhura makumba ako uchisati hakuna zvemimba zvichauya usabva gwene vako hausi mwana mudiki 34 saka worongedza bhegi rako Saturday tosangana ndotaura ndichataura neuyu kwari kugara uko tosangana mujozi ndokukwidzai bhazi kozi hausiri woga uri kuinda mukutoenda makawanda mubhazi 1 muchinosiyana siyana kukunoburukira muchiinda makadaro mose tiri kubatsirai kuti mudzokere kumba ora sharp right saka apa tapedza apa ochinda guys apa tapedza apa akuchinda iyi project done namba dzamai rega indipine ndimbobvisa idzi ndise namba dzamai anditika right namba dzamai kune vati vane hembe haikona kuzopledja kuti moti hembe votarisira hembe muriga kuindisa hembe guys please kana mapledja hembe indisai hembe dzemwana handiti vabatei muindise hembe dzemwana make an appointment kuti muri papi go and drop hembe dzemwana 30 anzani maipati ndizvo maipeshiwo pati ameno maipati ndo namba dzamai idzi ndo namba dzamai vacho idzo andimaona idzo ndo namba dzamai idzo ndo namba dzamai idzo andimaona idzo ndo namba dzamai idzo ndo namba dzamai idzo saka vari kuda kuisa hembe vavai namba dzamai ndedzodzo andika iyi project iyi done chirega tichibata mudiaris tichimudza kuti taronga sei zvafamba sei tichipedza tine imwe mirai hamusati mamugarai pano mirai apa manje ndikuda fonga guys ka zvinhu zvenyu zvamunonditi saka ndipo unoposta mafuta guys evanhu ndigere pano mama ndiri palive ndozokufonerai ndiri palive right ndifongoenda uno kumadhiri angu izvozvi vanhu vangu emari kana vezvitwa kungoti hapana kuti afone akangofona nditodonha ndotomanya bhozi mari mberi munhu shure ndopane 5 waya yoda kumuwedzera ipo mari dziri kubuda muvanhu mari dzangu dzezvikweredi dzakawandisa nemubhedhi hanzi uyaiko apo ndibate panhamba dzangu dzewhatsapp manje mubhedha uri kuzimbabwe here unenge watogona kana une mubhedha kuzimbabwe oyo foni yake inonetsa yanga yakupinda vati vanogara kuHatfield hello right saka iwewe uri kuita ofurini ndakatobva ndakutoenda end of June saka uri kumba
titori kubasa kwandinodzokeri ndakabva last weekend ndosaka ndataura situation iyoyo because nokundanda saka poitwa sei nokuti musikana waita mutengera tiketi rebhasi aende kumushanda Saturday ndada kuti musangane kuJoburg kundikwidze basi kumeka sure kuti atoenda kumba. aiwa haisi problem ndinogona ngoti ivo mai vamamutaura navo vamufana kumupa 50 rand tozovapa ndadzokera kana ndinovaitira waikoti mari yavo. Wobva wamupa nenhamba dzangu anditika kuti andifonere tichinzwa kuti ari papi nokuti ndogona kusazomubata. Anogara kumalive anga achitorimo so zvemafacebook unozvizivisa handifi kuti nhamba dzenyu haana. Alright, pakanaka. Thank you Charity Mlambo, my sister. Thank you. I want to know you personally. Thank you my sister. Alright, saka ndizvozvo munhu woinda kumba tabhadhara rent ye 6 months kuna mai vake. Sis Mary, thank you so much. Thank you so much. Chati rent ye 6 months obhadharirwa. Saka mubhedha unenge uri kunzi kune mubhedha unenge uri kunzi wawanikwa hembe dzemwana mai vacheta tivapiwe kuZimbabwe kuti vape mwana. Chokwadi vabetsera because akashama mwana haana kana nechando ichochi akashama zvenyu Sis Mary. Yeah, saka iwe kuside kwako zvaita anditika warerukigwa. Thank you so much. May God bless everyone vatambanudza. May God bless you. Thank you so much. Alright, pakanaka, bless you too. Right. Saka done guys. This one done. Kwaenda pa live ne. Amen ubvunzawo na Faith. Amen ubvunzawo. Zvitushamisa amen uchiya kutsvaka zvakawanda here. Zvakawanda tichadi kutsvaka. Pane vantu vandu kutsvakawo hapo. Varipiko vaya. Vede vanhu vari kufona ndiri kudecline please imbomirai. Vanhu vari kufona chimbomirai please. Handingabata nzinya idzi. Handisi kuzozibatanidza. Saka musaenda munosaririra. Right, ndanida kuti make sure kuti muri online here. Rambai muri online. Ndikutoda kupinda live mobva mawiri. Rambai muri online. Ndiri online. Alright. Right. Zvakoma guys. Gorandi nochona. Munandipa mari yangu mukona ndikutiza kuti asi foni yemari kango ndakuzai mafoni yemari yangu ringa ndokatawo guys ndombomanya kumari. Hanomaona zvimwe zvitoswera kumashure. Right. Musaenda ndakudropa ndodzoka. Atingabatanidzi nyaya idzi. Atingabatanidzi nyaya idzi. Handitika saka ndinga ndichingopedza kuti manheru ndinyandukwena haidi disturbance. Chega ndichingopedza ndati mupinde ku link riyari ya manheru ndiri ku live ku link rimwe riyari. Saka garai ma follow link riyari otherwise munosarira kumashure. Muchasara mashure. Garai ma follow page rimwe riri kan SIS MELLY Diaries risina live kumberi. Rango SIS MELLY Diaries risina live. Garai madi ma follower musasara.